varungu vedu vatsarana mama nana baba tiri pano takadai kadoma kadoma handina angu akati wandei asi ndani kuti imherekedzere kuti mfana wangu bana warwadzisa watirwadzisa isusu vamwe wako hazvina kumira zvakanaka mhuri yezimbabwe. Pandiri kuuya iko zvinezvi ndiri kuona nyaya iri kunetsa, nyaya yekufa kweband member riko Alec Macheso, uyo mukomana ainzi Barnabas something. So nyaya yakuitika ndeyekuti vanhu vari kutanga kunongedzerana panyaya yekufa kwaitika ikoko, because ndiri kuona uyo muimbi ari kubudikira mazuva ano nenyaya dzemacontroversy anonzi Gift Amuli ari kudedzera kuti zvoni I would like to extend my condolences to Orchestra Mberikwazo family with sudden passing of Barnabas Mandi Porter. Although some unscrupulous persons masquerading as journalists might not mention my name after Somandla Devile, I worked with him for more than 4 years. We actually did 3 albums, namely Yave Munesu, Mashingo and Kozo Kulenge, Fit Allen Doda. He then joined Mark Ngwazi, then Alec Macheso. I don't want to lie, I was hurt by this predicament. I strongly suspect a foreplay, or maybe he was bewitched by fellow band members, because aivakunda vese zvavo, hapana aiti nyo kuna bana zoro rako murugare, but ukagona zviri kuti wega uri muguva imomo. Ndo pandiri kutambira nyaya dzacho dziri kuitika panapa. Nini unozati even mapindira akazoita basa vakomana vaya kuti wakazongopinda basa from pastage kazvikanzi tomutorere uyu hatidi zvokuzonzi tazomudzura kubhendi rekwanhingi pane nyaya dzimwe dzaingoitika. But now after everything, after ndaona nyaya dzese dzodzo dziri kutenderera dziri kutaurwa matauriri wayo, there is this guy panapa ari kuzviti yanzi Sekuru Tembo svikiro reguruve, uyo anozviti anoona paglazi rechivanhu, ari kuti vazukuru Barnabas akabatanidzirwa pa Go Back to Sender yakaitirwa madzibaba Zakaria mushure mekurwara kwaLucky Muviriki etc. zviri kubuda pagirazi rangu rechivanhu, uye akazi kekutanga ndichitaura nyaya iyi kuti pane kushereketwa kwakanga kuchiitika mumusic industry yemagitari. Saka zvinoratidza kuti pagirazi rangu rechivanhu kuti Barnabas akashandiswa asingazvizive kuti zvinhu zvaari kutumirwa kuitwa izvi zvichamuurayisa pamberi, uye pane mumwe ari kutevera pamberi apo akaisawo futi ruoko rwake kudziya moto wemuroyi pana Lucky Muviriki ari kufa. Zvandiri kutaura izvi handisi kungodhomoka kana kungorotomoka, nekuti ndiri kuzviona ndizvo zviri kubuda pagirazi rangu rechivanhu. Zvinhu zviri kuitika vazukuru, ndakataura one before madzibaba Zakaria vafa, ndikati gumbo iro ndere Go Back to Sender. Saka mukomana uyu Barnabas akabatanidzirwa nekuti pane role yaakatambiswa kumashure uko. Saka Go Back to Sender vazukuru inobatanidzira newe newakatumwa vacho kunonokora tsoka. Panobatanidzirwa munhu, ndo mashoko avari kuramba vachitaura vachitsigiridzira ipapo pane zvinhu zvavari kutaura. So vari kutaura aya, pamwe pacho vari kuzoisawo manumbers avo kune vanhu vanenge kuda kuzoningira. Munokwanisa kuenda kunoverenga the whole article yacho yavanga vanyora yese. So vari kuti vazukuru muri seZimbabwe moziva kuti chauraya Barnabas ndo chakauraya madzibaba. Pane mumwe ari kutevera pamberi apo soon, kunyange zvazvo Barnabas akazouya kuband after Lucky ave bofu, akazongohakira nezvinhu zvakanga zvakagadzirwa kare nekusaziva kuti ari kubata magetsi, nekuti panoroyiwa munhu vazukuru mushonga unoramba uchitevedzera kuti zvirapanuke, chisi hachiere musi wacharimwa vazukuru. Ndo mashoko ari kubuda nekuna uyo anozviti Sekuru Tembo svikiro reguruve. Guys, ini nangu handina indango dzimwe nyaya dzitangopfuura nepo katoti sinzi nyaya yekutaura ungazosiya here, unongoti aiwa gatipfuure nepo tichionesana, kana because vanhu vakawanda vari kushamisika kuti akazofa sei munhu anongoerekana atonzi atofa just like that. Itaipipiyo zvinhu zvakaitika maitikiro akadaro maitikire rudzi iwayo. Vanhu vanga vari kutoshamisikawo kuti chii chakanyatsokonzeresa kuti zvinhu izvo zvinge zvichiitika. Saka inini ondaonawo maonero angu matauriro ari kuitwa nyaya yacho, ndakati ndingopfuura nepanapa munoziva kuti kana dzaa nyaya dzatina tinoselect tongoti yese yangopinda mudariro
tobva tangopfuura neipapapa. It's up to you kuti muzoona kuti iyi ndo chaiyo kana zvekutaurwa nekuti isu hatisi basa rekukuudzai kuti zvese ka isingokuudzai kuti ninga ari kuti zvakati ninga ari kuti zvakatiwo brand dzenyu mozongobatanidza mobuda nechokwadi chamunenge muchida mangwana munozodei. Coolien TV Team VAT asi vanhu vachishamsika. Coolien TV haichadzika saka subscribe wozolaika nechawana zvese pana chichazosha. Everybody say Coolien yeah. Information is brilliant yeah. Everybody say Coolien